Arizobude zvigwadzere. Ngangoita ini fesa chimari. Ndina. Andakabva asati anongoita ke full face bozi pachini pachoka asadza yasobuda. Asadza buda pachini. Sorry guys, yanga yambokata because ndandichimbotaura nekwe restaurant yabhukwa for dinner yamangwana Friday saka wanga wafona ipapa. Sana chimbotaura nekwe restaurant yanga yabhukwa. Wanga wafona kuda kuconfirm kuti muri vangani, muda kudyei. What so guys, ndokudyira ichiro ari kuAfrica. Me I'm gonna eat for you. Tadzoka. Pane amene kumeso chineso zogwadza yese here. Pane kugwadza kana paine niki chiri paine ndebvu. Ine michini inondigwadza vedu anomboita iyo. Kana zvandowa chiri kushawe chichimataura chapa zvandombowa ine. Ndechikubvumira kuti okay, yeah. Guys. Chirungu chacho chinotagwa kuno kuchange chakadzipiwa mhino mai mwana vanhu vakazviruma mahuro idzi. Ndechingobvumira kuti yes. Zvandawa dololo. Anenda dololo. Zvekuno kumbira ndiko kutsvagira notara nechiri kumuzwe mugondudza kunzwe. Guys, accent yacho. Yeah. Ndingobvumira zvangu. Ngagodi. Yeah. Tinashe, thank you, Wayne Manango, thank you. Quite nowadays, I feel like I'm in UK. Yes, that's the spirit. No, love cats love you too, baby girl. What's the magic love today? Actually, that way, but you guys go to Dogarema Sikaranga, and I go to Rachishona. As never I told Chunguya to change. Show my Sikaranga, and I go to Rachishona and Dogarana. Chino some Chino Zamu, guys. Chino Zam, we took Zimbabwe. Ramasha, Daranyamanza. This is Chino Zam, guys. Madam Scananda on a so Murungu, guys. Jack the Bren Trek with a retire. And this which I say Kumeso. Kutaka chane acid msikano yaka pisoni kakatu chachiro maoko chirochi ndashia kuti chiri kufamba sei sure kwangu kakafika cheblack chimira ndinse kamera leso pano anochoka kuno vantu ngakadzikwa nemambera maichapiwa mira nditsvagiwana anogara panditaure nyaya nditange nyaya unzo vanocho ari friendly zvavo. The people are very friendly. Vanonzi Mudhara Johnson vadarika. Vanonzi Mudhara John vadarika. Jerona, don't do that. Don't care. Don't do this. Chedu chekuzimbabwe icho kuno ichi. Hata kudzipa huro mai mwana utange mambera yakagara paura. Ona ushu. Kuti munoona. Saka pane bhakato ipa unochicho chekufamba sei. Mamu maiona kafesi yake. Mamona. This mom is calling. Baba wanashara na vanogadzira mabhasikora. Nokukeya mabhasikora baba. Nashara na
kwakazara zvichembere mari yeni kuno ndosaka zvekune mabasa ekusuka chembere dzakazara kuno. Aida nyaya iyi ndakapedzisa pati 2 ndakatouya ndikapedzisa series yangu yese ikati yazopera nesuro chai. Hi, SIS MELLY. Greetings from the Garden of England, Kent. Hi, Mashu Story. How are you this morning? Greetings from Birmingham. What do you call this? Birmingham Shopping Center. Yes, Birmingham Shopping Center. Kwai manje kusera njiri kuchisiri mudictionary. Chakaita sei? Kandi zvotava kutuma ima hamuna kukangana makaya musina. Ndondi wari kumagaba ebhinzi tosvikako. Rimwe drum 1 rinoita remagaba zve. Nai guys. Rimwe drum 1 rinoita remagaba ewaya ebeef ebhinzi efish echivu. Kune magaba akawanda anenge akarashwa kustritu. Rimwe drum 1 kana mangadza mari rinoita remagaba. Kwanzi kune masikoli kana chinonzi street kid kana chinonzi bofu murodhumu hauriwani kana chinonzi chinopema 5 pound pamarobhotsi hauchiwani hazvibvumigi kuno. Shuwa here nyari matove ekoso hakuna kana chinonzi sikoli kana izvo zvindotobuda ndichitaura foni yangu apa nditori ndega ndichitaura zvanoda pama ndichina hakuna kana ndombokubata kana foni hai hapana kana ndombokubata kana tombobata foni kana uswedera mudhuze newe hapana. Sofa I don't know masofa angu achingoripora nhasi kuti kuti ndikamabvisa ndomaisifi kwamaitawo hakuna storage. Kwamaitawo hakuna storage. Magaba azere. Mungaramba kugaba mune usavi. Hanti usavi. Mungaramba kugaba handiti usavi shwa usavi ukange wauya zvinoizvi zvatofaya. Chembere zvakawanda izvi. Kana kawari expire tobisa expiry date iwe unotamba nesimazimba zveku expire zvavo zvekustika ronge vakasaya ringa sina mbo expire chino tinotograbha panyogwa madesi paya kutorabha chaiko. Kuna pisi kunoku guys kwaina miri yensoro ndine masofa andinawo ari kupi na miri yemutimawo nemasofa titomiriwo picture tinyatsosurvey matono taofa toisa mudrum kuna kunambavha kunoku gaba rakaexpire tinobvisa pakaexpire paya guys tofambisa anenge asina mbo expire chiko kuexpire chiko nokutongozvidla imi musatombonyeperana zvenyu guys kumakula uko kwamunotenga zvinhu muchitenga magaba mutenga chimakula hara sechinhu guys chakaexpire vanorabha iwe unongotenga kashoma tarisa expiry date vanoziva kashoma tarisa expiry date isusu mungosvika muchinotenga makula anoto chero koko yamunomwa yayo ukangotenga makula chite zvinhu zvakadhalitwa vanogadzira zvavo voisa magaba eoriginal coca-cola vovhara saka zvimbogwarisi zviya totodla isi totodla kurosa zvinhu esi twilisani ndlovu machembere ndokanyanya kuwanda kuno kwakuva navangofifi anoziva people they don't just die like that kunoku because kune zvese mafacilities ekuchipatara ariko chikafu chiriko mishonga iriko saka vanhu havafi hanzi ndine 2-seater and 1-seater new ones saka touya kupi naisi tinogona kusvikako kuzocollecta miri yemusonono we can come and collect. Where are they? Ari kupi hanzi you need a shipping container. Okay mashu alright saka todiko kuti wane shipping container racho zvinhu zvacho kuti masofa achingopinda zvese imomo toita sei? Aiwa pana munhu ari muno mati ndine complete sofa new brand new randada kupai saka ndingarisiya todakarinde kuafrica hanzi ari kunonzi kununaton nanton kaiti zvikumbire zveriso kutyei ma container rocha mari harodhura aya vaiwani ikonjena vaiwani nevaitiwana mari yekonjena
ndini ndimbono waksiwa nunuton dadirai kuno kwakufiwi zvekudaro chamwari sekuzvinoitwa kuafrica akufiwi sezvinoitwa kuafrica vanofa but vanhu havafi sezvinoita kunoku kumesewakagadzikwa havafi sezvinoita kunoku shamwari sezvinoita kuafrica sha because kunoku mapishonga iriko kuzimbabwe unogona kuti ufane kushayiwa mushonga kuzimbabwe unogona kuti ufane kutovata pasi pasina mubhedha kuti uvati ukatondogwa chendokafa kunoku havatodaro zvese zvinenge zviriko kwanzi masista atenga roloni yenivhiya kumakula mukati muine staysoft makula akaoma kani kontena ndo ranga rakanaka guys but kontena riri kudhura kontena taitaukira zvose zvaipinda asi riri kudhura 3000 pounds imari isiri kutamba nayo imari kusaka ndati nunato ndo zvakanyogwa nunato ndo zvakanyogwa ndinogara pacheya dima next ndambovatorera foni vambozorora kutaura vangatorerwe vangatotizwa nekompyuta razaki yavo ya 5 grand kacontainer zveshuwa rakudhura kunofiwa ukoko not far from Birmingham. Urkupi Marian, Urkupi. Yes, Daddy, you're right. No, face yangunda wax. I just had a wax. Let me show you. I just had a wax. I just had a wax just to clean my face up of this and and all those and ndaitirwa and nema eyebrows, just a bit of color up my brows angu those and ndaitirwa ndije then ndakunogadzirwa musoro izvozvo ndakuenda nogadzirwa musoro tariro risei thank you ndakunogadzirwa musoro ndipewo kamari yogadzirwa musoro guys mukangoisa ka 555 pewo mari yokugadzirwa musoro thank you kungotraya kakuzoluka sweet muse Saturday asikana ngotraya kuzolukwa sweet muse Saturday my diaries vakuitwa ndikativanzwe vachichema wax inorwadza ka ndikuvachemedza vanga vasingade and what are you having? Yeah, full face, please. I'll choose for it. Full face. Latest cream. Mkaona mama inu. Varuitwa full face. Nikutrimwa maballs avo. It's okay. You need to go. Yeah. Okay. Tungova spoiler. No, havasi kuitwa threading. Ndoda kuti vaitwa wax vambochema. Kuti vambochema. Kama vaona ka. Aninda kudza iko kuti tine party manero. Wax inobanda senge ukaitwa wax kumwe kuya
ndakuita bisikadzwa doctor ndakuita bisikadzwa vachokuitwa wax kumwe kuya kuya uromboita tumaawa wena everywhere kwakazvimba zvimba anzigerwa zuda ai mags sa ungadaro kuti ndigerwe zuda shamwari ungadaro ndigerwe zuda vedu ndakagerwa zuda some 3 years back when pandakamborwara pepai saka I had to just cut my hair because bvudzi rangu raidambuka netreatment saka namba ndambogerwa zuda but I enjoyed the short hair and now I was growing my hair asati zvaro rakura stereki but I was growing it saka kugerwa zuda zikana musadaro yes ukarowaxwa unosara face yako iri nice and clean and smooth and kana uri munhu wekuti unomwa mvura sezvandinoita it would be lovely wazoiswa makeup it would be really inenge ichinyatsonamira my hair looks nice like that but askana ndichita kunge murasta so handiri kame I want to be representing my diaries kana askana maybe andi watoda zvivhara shure here watoda zvivhara shure it's a surprise asikana zvandikuita musoro wangu handikurakidzei imi vanhu munoda zvinhu hanzi china andiselina ndaona komenti yandiselina yatiza amino zvatarwa naandiselina sei whatever you said before saka nai makeup artist anoita here tsiye anoita tsiye but you're better off kushepewa you're better off kushepewa before you anoita anogona kukuitai but you're better off kushepewa mukawaxwa it will come well paanozoisa concealer and everything it will come nice saka if you can get somewhere where you can get your eyebrows shaped that would be great anzichi unoita nemunhu almond shupi uri right here mameseji enyu ari kumhanya vasikana yastaka futi handichaona mamwe mamessages enyu yastika vasi kutomboscreama vari kuwaxwa vari kuitwa threading she's having vari kuthreadwa she's having a brows threading zvinotirwadzirirei but mucheno unorwadza ndi munoziva mucheno unorwadza mukangopa batisisa ipapo chete munenge magonero mucheno unorwadza azvirwadze stereki ukajaira like inini I come panapa almost every 2 weeks saka ndatojaira hazvichatorwadzi ndikasatozviitwa ndinotozifila kuti there is something chandisina kuita because ndine tundebvu pachiri ndinonzi tundebvu saka handitude hanzi thread waimega handiselina hanzi zvakurwadza vakuchema simai venya hanzi zvorwadza yo hanzi ndikuita kunge ndikuchekwa nebanga anawo but ari kukatwa anga arebesa
saka she's just having them cut ne pavakashepwa pepai panga pakugrowa pane pamwe panga pakugrowa saka ndora vari kuthreadwa kuti vabviswe iroro but akaitwa semi permanent balls. Yes. Yeah, unogona kuzvimba kana usingatorarete pain. Unogona kuzvimba. Microblading amuiteri and I question anti Selina and it quite microblading anti Selina. Auntie Selina, she's a natural. Avadi no one needs her. You have to know her. Avadi no one needs. Avadi no one needs her, Auntie Selina. Musadar, you Veduwee number that to show. Musadar. Maxis band asichina inda chidaruso sawanzire vamwe munhu anoita zvaanoda. It's a free world. Munhu anoita zvaanoda. Inini I see life in a positive way. Handitire life yangu for munhu or kuti vanhu vaite vandione. Maybe indava so zvawataura kuti uri kudada kuudza kuti ndinazvo chete. No, handisi kufamba naye, handitombomuziva. Atouya kuzoitwa ma-eyebrows ake. Musadaro Veduwee, inini hangu I don't like such messages dzekuti munotaura vamwe. No, it's not nice. It's a free world. Let people be. Tikada kuti munhu wese aite zvinoda maitawa kana kuti zvinoda Melly o zvinoda Selina, tinenge tichikanganisa. Ndipo pakuzoisana pressure yatapindana nawo matambudziko ari kuitika mumastreets umu. Vanhu vakauya kuno kuzoshanda saka who looks kuti akapfekei ari kuitei. She's minding her own business. Let her be. Mukangoita ma-negative comments ndiri kukata live. That's very true. Mukangoita ma-negative comments ndiri kukata live and munozoona live mangwa musi Saturday. Remember ka phone iri kushanda ndeyangu. Vamenyu havana phone. Saka mukangodaro chete muchaona ma-message musi Saturday. Munoona live musi Saturday. Tisi kuda zvisina nebasi. Do you know what? No pain, no gain. That's why we say beauty costs pain. Not a screw shape. Fred with his eyebrow. Woman up. Oh, it's not that bad. It's quite pleasurable actually. Kufura salon. Hey. Andinangu passion ne salon ini. I'll try but zvinakana. Isusu tiri panapa pakufara guys. Toda kungofara ndite. Let's just have fun. Ndisaka ndikukurakidzai the downsides of life and ndikukurakidzai life yairi posh. I can do that. If you want me to turn ndaita posh auntie, I can do that. Ndinogona kuita posh auntie zvokuti do. But tisuda kuita izvozvo. Tikuda kushowa the simplest life as we can. Nekuti munhu wese anenge ari comfortable. Ndakurakidzai one zvandaitwa. Ndawaxwa chete. I had a wax.
Thank you, Grace. I can't wait to see you too. Only take a drink and it's Grace. I'm waiting for my drink. I'm waiting for my drink on Saturday. She is having a good time, Sis Melly. She's having a lovely, lovely time. And I'm so happy kuti ndinavo tombotaura dzekugweru toseka zvimwe zvamusingazive zvimwe zvamunoziva tichinakidzwa ndozvandongodai. Life is too short. Munoti ndikudzei nezve ndiudzei zvamunoti ndikudzei about me. About me. Asinoti kupinda deep kamba mangu. Ndakambogara kugweru, yes. Inini ndakagara all over Zimbabwe. Ndakagara ku Bluewayo, so I know so many people from Bluewayo. Ndakagara kugweru. Ndokwa ndakakurira most of the time. Ndikagara kukwekwe, ndakadzidza pakwekwe high nepakwekwe junior. Ndikagara kuchitungwiza, ndikagara kwaMutare. So all those places I've known so many people. I'm well known. Hanzi munoita basa rei? Ndoita basa reseresi. Ndakataura nezuro kuti ndoita reseresi. I'm a caterer as a hobby. I'm a nurse as a profession. Ndakataura makore angu nezuro, handisi kudzokorodza. Talk about my tower. Maigara kupi kugweru kwainzi ku Lundi Park ndizvo ndizvo kuLundi Park ndakukanganwa makore awandisa. KwaMutare ndakagara kuChikanga, ndikagara kuYovel padhuze neshop kuYovel ndo kwatakapesera kugara. I've been in the UK for 24 years. I've been in the UK for 24 years. Yes, ndakadzidza naye was I know her. Queen Ashi uri right here ndakumhoresa wangoda kumhoreswa neni. How are you, my sister? Kukwekwe ndakapinda kuchikoro 90 to 93. Yes, 90 to 93. Ndopa ndakadzidza kukwekwe high. Makosa akunetsa Veduwee, kuno kumakosa akunetsa because vanhu vari kudhurisa zvinhu. They are not even supposed to be paid for. Hamufana kunge muchibhadhariswa, to be honest. Muri sei maitawa? Ndiri right, Beulah. Wafarira voice. Thank you. Hi, Mercy. What are you saying? What motivates you and keeps you strong as a single woman of color in a foreign land? To be honest, for me, it's my hobby. Catering is my hobby, and it keeps me going and keeps me strong. What motivates me is just to be myself and be a positive person. That helps me a lot. Motivator, and I have time for myself. I look after myself. When I want to be happy, I go wild.
I think that's why ndiri maybe ndichita that kind of, because I like to be around people. Ndiri munhu anoda kugara pane vanhu, but handidi kukanganiswa. Ndiri munhu ane hasha, saka handidi kukanganiswa. Ukandikanganisira, I try to avoid kupindura. Then ndinongozvinyararira, I stay away. But at the same time, ndinoda kutaura futi kuti ndikuudze, ndikuonese, but ndakuonesa, tinoonesana in a sitting down environment yekuti we talk about it and then to make my decisions kuti, you know what, let it pass, zvapera, and you go your way and I'll go my way. That's the kind of person I am. During my spare time, I go for swimming. I love swimming. I go for spas, for a therapy, and dinenda for meditation. Yeah, I love my quiet time as well. I want to ask, could to place the Wales. I love Wales, to be honest. I love Wales. I've been in Wales for 4 years. It's quite a beautiful area to be around. Yeah, I love Wales. What? Ndataura that one. Yeah, ndinonyarara. My diary hanzi vanodzoka rini kusadza. My diary hatisati taane date ravo rekudzoka kusadza. Hatisati taane date ravo. Zvikatonaka baba diary vanoteera. Zvikaita baba diary ndo anouya kuno. I've been in Aberystwyth. I stayed in Aberystwyth here in Wales. You have beautiful natural hair. How do you maintain it? I just wash it and put coconut oil, to be honest. Brenda, ndo zvandinongoita bvudzi rangu, ndinongorigeza ndoisa coconut oil. Housemaid. Handisisina vana vadiki vanoda kuklinirwa mumba iyi. Handisisina mwana mudiki anoda kuklinirwa mumba, guys. Card, yeah. Can you make a cash machine this free here? Can't you take the card? Because the card machine charged me. I normally pay by card every time. Yeah, but they charge me card machine. How much is it? Am I having 2 stamps? Because I brought my sister with me. Together. 52 together. Yeah. I think I've got a discount. So how much are you going to? 52 for minus 61. 46. But I can own. Okay. Do you have change then? Nice, can munhu asi kuda kuti ndingoita zvekadhi hanzi imbobuda utore mari. Ngatitorei kamari asikana. Chimbotora kamari. Tumbotora mari. Timbogadzirisa. Bengi rangu radirika, bengi radirika. There you go.
kuda unyepa kuti adzi ndinobhadhariswa munhu wekauya mazvese ndinouya muno munhu ndinobhadhara nechikadhi chake nhasi akundiudza kuti ye zvinozo ekokeshi ekuuk ekokeshi chii hezvo asi vatsva kuengland ani mutsva kuengland naye advance matowi. What do you mean? Thanks Dan. What do you mean naiwe advance? Uri mudhari here? Can I have a new card please and a stamp on it because kuna zvema eco cash handitoiziva kuti eco cash yachina chii. Thank you sweetheart. Thank you. I'll see you in 2 weeks, alright? Okay. I know you've been. Alright then, see you. I'm even not at my friends. I'm even not at my friends. I've met my friends. Thank you very much. See you. Bye bye. Now I'm going for my hair. How do you feel? Ameve nyuma baiwa ndavaitisa zvinorwadza itherapy hapana zvakanaka zvinonaka zvinorwadzirira sisimeni. I'm back. Okay. So Tam Salon, that's my hairdresser. She's so good. So if you are in Birmingham or if you visit Birmingham, you need to come to a salon. It's in Northfields. She's a lovely lady. She's my sister from another mother. Mavonaga. And that's her sister as well. She's doing another person's hair. So she's the queen who is going to make me beautiful for Saturday. I always pressure her when I'm doing my hair because I come with funny styles and she says, "Oh, Charity, I don't think this will work. Let's try this." And she always comes with a magic. And Sis Melly, how do you feel? Ne face waxed. Mafila say, she waxed her full face. She can't talk now. She's complaining. She's in pain. I made her suffer. Don't worry, she'll be okay. Ndakutaura chirungu pozi tapinda mune vanhu vanotaura chirungu. Okay guys, rega ndigadzirwe meso handiti chimbotaura namai venyu inini rega ndigadzirwe musoro then tozokukatai tozokufonera next. Hello guys. Kai mahlaire simedi ndahla. Hanzi ikukeshi kuyuke yenonzishi. Hakuna zvekukeshi kunuko. So Alfie, she's picking us up for past dates, isn't it? She said she'll come back this week.
Awa. Zvakuenda zvichipora manje. Ande zvinombopisa nguva iyo. You know, and then you end up trying to all them whiskey dry bits is cost the right more. This is so real, man. Tinogadzira manje musoro wacho hamena Ngebenzi. Iyari headdress. Mune musoro uyu guys. Awe shona. yawe Chete kashoma kona maheaddress ari always on point. Kashoma. Vanotogara vasina. vanoita madiaries Aripo zvavo. They are there. They want from me that more than what we need. kusimuka mitambo South Africa tongotamba pese pese guys. Chero muroad tonaona zvichikuchirira maoko. Big dog. They want from me more than what they see. Be when I work here. kakumboisa mwana kumamanakimakanyara kafunda Adambora musoro wenyu uchigadzirwa. ndovarakidza papati tinenge tine pati manje Saka alright guys kwaichaita kupati manje saka nda kudzima hangu. Ndatobuda ndichitendera mutaundi machigadzirwa ngarinda muna chigadzirwa musoro wake guys. Kuzvitenderera musoro ndozodzoka. Kwai vedu ndotsvaga basa chero repai. Oda chero repai. vamwe vadaita mausgirl vangu vadzoti handina mwana anosvibisa Vana mwana chero kaklina kawani pavhiki. Muri right. Kuna chiro hera kadai muri pedza nguva. Chigadzirwa. Sure. Muodano. Ndakumboina ndodzoka. aurasike Ndipe phone yangu. Ndisendera mtuze munomu. 1 hour ndodzoka. Handei guys. Sasa ndakagara pano ndakarinda vanhu ndadi. Zvopera nguva izvo zvarava kuitwa zvikuru. What we see. Toda takanange pimira itsinde nekuku. Mira itsinde nekuku. Gaitinde nekuku titenderere guys. Timbotenderera tichipinda tichipinda. Masarona zvakawanda. Timbotenderera tichipinda. Kungogara kubhuwa guys zvichimirira munhu. Hazviti. Part is for them for people. We've got 2 for Right. Ndabuda pashe ndotanga nepi ndichinda nepi. Hey. Nekuri South Africa shuwa majenera ngachi pese sina magetsi regai ndimbofambira in the city. I'm walking in the streets of London guys. Yes, all by myself. Shangu. Ndichinda ndakaenda. Kwandiri kuenda handisi kuziva. Ndakaenda. Yes. Takaenda. Ndipa vanhu vanotonzira mapicture zvino ndingofamba ndoga saka ndotenga ichi Dixie chicken inotengesa machicken what. Okay. Munoita nezvei. Munotengeswa mafeni.
20 pounds feni what zvinhu zvevarungomana ndosvika kusasuko zvangu ndodzoka mbotenderera chienda kusasuko chitenderera zvangu ndakananga kusasuko ndakaenda kuzasi guys tindadi. Yes, I'm right here in the streets of London, in the streets of Birmingham, guys. Yes, walking the streets of Birmingham by myself. Yes, kokuchke zvangu. Kokuchke. Pastor Bill. Atinokwira pasi. Ndogonosvika naro kwarogumira ndodzoka. Kwarinongonogumira ndosvika naro ndodzoka. Curtain clearance. Okay, motoisa macurtains. Kupfeka nakanaka. Velvet, yes. Curtain clearance. All right. Okay. Kanenge ka town kadiki kanaka. Kanenge ka small town kadiki kungoti vanhu vemunharaunda muno mava kungotenga zvavanotenga vachitenderera vachienda. Ndo zvandiri kuona iyi. Kanenge ka town kadiki guys. Kune yugo Sainsbury. Chii chinonzi Sainsbury ndogona kuenda kwanzi kaitimbokurosa rodi tinange kundokurosa napapi. Hey, do may be in town zvondokurosa napapi guys, ndimbokurosa ndinde uko taniko unofona achiona kuti munhu zvopare munhu akuti hey somebody at your front door. Inini ndiri kuno kwandiri kunoko saka ndofana kudzokera sure uko kuti ndinowadza kuti kune munhu pafront door. Hey guys, kune zuva mira nditombomira panapa zvondodii. Ndambomira pamvuri guys, kuri kupisa. Garimbotonheruka ndichifunga ndakamira panapa ndinonanga nepapi ndikumbotenda apo entrance iyo ndaiona ndonopoya nepapapo ndonopoya. Mirai mota dzinde idzi ndingatsikwe. Chiko chikuitika apa okuramba chitumigwa zvinhu. Marobhoti achinje. Marobhoti ngachinje ukandiwa nekufamba. Yeah, you can go now so that I can also move. Yes, so that I can move. Cross my robots. I want to cross the robots. Yes. So now I'm crossing the robots, guys. Yes, I'm crossing the road. I'm crossing the road to the other side. Yes, go with me, guys. Ndikatsika nemota munenge muchiona. You'll be seeing. Kandatsika nemota. Right. Ngatimbomira pamabhazi aini mabhazi ari kumanya ukatsika unofa chete. Yeah, right. Now we cross. We cross now. Monica Suluku wabva handizivi kuti ndosvika rini ikoko handitombozivi nje tongoti munhu andinarondorere chingoti hande kwakati indichingotevera kuti ndinyatsoziva chako kuti ndepapi ndofamba sei. Ya dena ndiri 1 kuya noindepi ndikanditevere kumasure kuya indepi yanga akamira kumasure indepi pane munhu andangari kumasure kwangu apa indepi ndoda chimutevera. Okay, usho ari kuindepi yei ari kuindepi guys, oda kugara pasi. Svika munhu kutevera kumasure oda kugara pasi zvibasa rei. Kendine ndakadai nekukuku achizoda kumutevera akandoti anopinda pai titeverewo ndiri shure paanobuda ndobudawo. So munhu wacho alright, I hope munopindika mukati mundobuda nekuseri. Munhu angangodai obva ignore. Handimiwo guys.
ndopinda mushopu iyi mutengeswe kwemu mutengeswe. Okay, alright, regai ndipinde umu, regai ndipinde nepapapa kuona kuti mukuitwa nezveimwe. Ndinonga iri chibhasikiti gaisiyo ndisina mari. Ndinonga ngaringopinda. Ngaringopinda chero ndisina mari. Timboona zvedu kuti mutengeswe. Yeah. Okay, mutengeswa hembe dzepepo. Okay, mutengeswa zvinhu zvepepo. Alright. Zvitoonekwe imomo. Ndidhuwisi. Toonekwa. Zvacho. Okay. Tichiona hedu tirimo. Right. Vanofarira kushama vaya. Those who wants to shama. Vanoda kushama vaya. Those who wants to shama. This is things that you can wear to shama. Right. Sazvinazvo kusava price. Unongozonera mberi kukuku. Right. Hapakaoma. Right. Fish. Shoot. I'm watching. Me, I'm watching, guys. I'm watching. Okay. All right. Okay. Masibra. Ivano ni masimtumba masamaya. Mabra wai. Masibra. Masimtumba makapu. Angati tichifadza zvedu maziso kuona hakuna mboshata. Kuona here hauna anamboipa kuona. Kuona hakurambidzwi. Yes. Majuzi zvopfekwa nevarungu zviya izvo. Majuzi kuisa pamusoro pehembe. Okay. Atimboenda tichienda nemberi uko tichiona. Hanzi energy muneiwa nepi? Kana nditongofamba kuti ndingagara pasi ndingasaita depression. Ndingaita depression ndingogara pasi. Guys, zvifarangosi. Zvandingaita depression ndakangogara pasi hazvibudi. Hazvibudi. Kugadzira mbanziri 1 wo ari 3. Dandali. Kuti zvafamba sei kuti adhure kudai. Farangosi. Murukona farangosi. Farangosi, farangosi, farangosi. Farangosi. Zvifarangozi. Zvivarangozi, zvivarangozi, zvivarangozi. Murikuona ka zvifarangozi. Zvifarangozi. Yes. Shoes, slippers. Yes. Shoes, slippers, bags. Zviteki izvi zvakatosimba wena utotenga nokumushana tofarira zvakatosimba zviteki izvi. Right, mabra
mabra nase kuchiri ngopisa guys yo 10 pounds chiri 1 chodhura matenisi enyu ayo matenisi but aya matenisi akatonaka kai guys matenisi akatonaka kuona tenisi mukira tenisi rakatonaka ine kutopfeka nemashorts nemashorts nemajins tenisi ribo zvokuti very light in complexion 10 pounds tenisi akanaka iri tokera nambuya venyu kumusha matenisi aya nambuya venyu musha zvivhara ngozi kunde kwevakomana uku kunde kwevana vakomana kunde kwevana vakomana kunde kwevana vakomana uku kunde kwevana kwaitengere uri ndamaona pane mabhurugwa nemagaro pane mabhurugwa anotori nemagaro chaiko andatonyatsoona apa anotori nemagaro chaiwo andatonyatsotoona apa 4 pounds 3 socks masocks ndizvo manje ndotoda masocks kanditorere masocks aya guys pati kungozofanana mhani kungoita semusocks angofanana ndichikuita kunge ndikupfeka chinhu 1 kungori kupfeka chinhu 1 asi akasimba chando masocks torere masocks angu zvitorere masocks angu ndakaspoiliwa guys I'm being spoiled zvitorere masocks angu aya thank you Patience, thank you for 100 stars, thank you nai itai muchiisa masters guys right kuvana uku vanasikana muri kuona here vanasikana chinonetsa vanasikana vedu mazuva ano anenge achida kuzvitengera oga ndozvoonetsa 7 years chiita marichi 14 pounds chodhura 7 years tofungoita zvinhu zvema 2 pounds yes 2 pounds plus vana vedu ava vanoda kupfeka zvinhu zvekushama vanoda kushama tine timu revana vanoda kushama zvokuti unoti nhai mwari asi shavi racho vakatodza kuna mai asi shavi rakabvepiko vana vachishama kuda kushama chaiko aya ndakawaza kuti ndo mainform ekunayo aya ndo mainform ekunayo guys aya ndo mainform ekunayo akafanana nemainform ekunayo mainform aya ndo mainform evana vekuno kuchikora iwaya mainform ava akafanana vese akafanana mainform kwai chakanaka here Real Madrid chakanaka handiti chidresi chasi chakanaka hacho ifo imari miraitite so imari 14 pounds and rands guys calculate it on how much is 14 pounds and rands itai fast how much is 14 pounds and rands tione kuti zvinoenderana here nekujeti tongoti shop inoyi ndiyo jeti handiti tongoti shop inoyi ndiyo jeti zvinoenderana here how much zvimaskin taite zvinhu zvavanoda izvi zvinenge zviri duku zvakadai 10 pounds zviri 3 izvi zvinoita izvi izvoita guys onai zvimaskin taite vana ndo zvanoda ndiwana nakidoitoika izvi zviskin taite zvisina nebasa rese 10 pounds ari 3 anomukuona 10 pounds mari guys 10 pounds is how much 300 rand 10 pounds is how much 10 pounds is 300 ndizvo saka pa 300 zviri 3 zvakachipa here guys naitisi saka zviri 3 pa 300 kudai apa zvakachipa here hatipekeni maranzi pa 300 rands zviri 3 zvakachipa asi zvakachipa nditika zviri 3 zvitaitishi ndo zvavanoda kavanavo 10 pounds is 200 rands saka zvakachipa kantori 2 pounds 10 pounds is 200 rand aiwa zvakachipa zviri 3 wo ichi dress ndo chari kuti chota 300 rand chiri 1 chodhura dress chokuita price yemunhu mukuru sei chodhura expensive chodhura chawa che 14 rand che 14 pound chodhura 328 asi chiti zvozvo zviri fair asi ndizvozvo tatoye kuvarume manje right
Men here. Tave kuvarume men. Tave kumen. Men's wear. Men's wear. Men's wear, guys. Men's wear. Men's wear. Men's wear. Men's wear. Shwana. Varume. Tuku varume, guys. Varume. Yes. Tuku varume. Kudzi varume dzarepera. Matights are right. Matights are right. Are 200 rand. Matights are totally right. Are 3. Matights are 300, 200 rand. Are right. Are 3. How should it? Come with the poker toilet. Never do shanda one wait. Toilet siripi. Then mbona chakachi basket chokisa matights. Kama kaweka marezo mtinge chipi. Hai watoto weka. Udiri gwabodo. Katita zvokutita waking chai. Anotsvaka chingoro. Anotsvaka chingoro ndisezvi. Anotsvaka chingoro ndisezvi nishi. Toweka nemaranzo. Otherwise itira kutofungira kumberi. Ndaimbotora chingoro guys. Manje ndogona ngotora izvo zvechirema ndogara hangu ndodrive apa guys. Izvi ndizvo zvirema ndikatogara apa ndotoita shopping yangu ndigere mukati mo. Vachingoti chirema icho chichodrive. Kuzvine basa. Ndotore chibhasiketi. Right. Awa chikafu chakachipa ku UK. Chikafu ku UK chakachipa. Asi ipapo wataura chokwadi chinhu chakachipa kunoku chikafu. Chikafu chakachipa. Kuri zvekutamba. Ndosaka vanhu ku UK vachida hembe dzedu. Ishu. Ndosaka vanhu ku UK vachifarira hembe dzedu kuno ku Africa kuno. Vachifarira hembe dzeku Africa. Because ukawana chinhu cheku Africa chinenge chisina vanhu vakawanda kunoko. Ninge wakapfeka chinhu chako wega. Unaona chinenge chisina vanhu vakawanda. Plus vakauya ku Africa nemari dzekutogwa paka vanototenga zvinhu zvakawanda. Nai bhurugwa rikanzi 4 pounds rinenge chichavari. Kudhura kauko. Kozi kupisi price ukorondenga 3 mabhurugwa uko. 200 rand. Right. Chief, mando masere. Strawberry. Tsaka changu drink. Chifumira changu drink. Era nda kufiriji ndinyatsono na drink dziriko taufa. Aiwa chakachipa ku UK chikafu shuwa. Chikafu chakachipa. Papo uri right. Ma grapes 2 pounds. 2 pounds ma plums. Kuma plums ina hasinyatso kunaka zvekudaro ma plums ai. Hanyatsonaka zvekudaro ma plums ai. Kuri chakanaka. Hanyatso kunaka ma plums mumwana. Yatende zvedu kudringi tinoona kuti haufa mastrawberry aripo nda mastrawberry 2 pounds 2 pounds kudringi yacho ndoiwane kuti where are the cold drinks? Hai moto zacho muri kuona guys, moto zacho chikafu chakabikwa muri kuona chikafu chakabikwa kudhara ichi cheesy rice and plant lentils cottage pie rice and what zvese zvakabikwa zviripo unokona chitori rice nechichi amen rice yakabikwa nechinenge rifriji unongotenga uenda noita warm up wotodya ndiva naulisi saka shopi ino itongoti ndiva naulisi kai tongoti ndiva naulisi shopi ino baba vatokakuleta vachitenga takangofanana cold drink ndoiwa ndobvunza ani kuti cold drink ndoiwa nei zvacho
tobvunza hani kuti where are the cold drinks? Eh? Tobvunza hani kuti cold drink aya majuice aya ndoda cold drink chaichaiyo cold drink inoti svo ndobvunza totionekwa tobva kuafrica ndikabvunza zviti ndingotsvaka ndakanyarara nditsvage ndakanyarara zvokubvunza kuti kwai heji unotonyatsa kuonekwa kuti idzungairwairi rabva kuafrica ika nditoita kutsvongonyatso chiteedza mafiriji handichasvika chete pazviri ndimiwo guys. uye kodringi yacho yagonyangarika yaende people hanzi pano nekuafrica ndoembedze kuno vakawandisa south africa ine hembe shamwari satambewe south africa ine hembe ndondobvunza zvimbuya mbuya hadi kusindigwa ngoro yavo here avo ndipushewo ndiposvawo something hasi madringi hasi mufiriji kaya drink grape asi mufiriji ana south africa ine hembe shamwari sajairire south africa ine hembe hatisi tombodi kusara chinyepera naye papa south africa ine hembe pasouth africa pauk yakadarikwa kwati ndiripo here ndiri kukudza zviri paground ndobvunza kunyaya yedhiringi iriwe zvonongombeya semweya zvino ape zvangu mamakeup kit uku kiosk is near. Oh, good, very good. Zvako iwe wagona kiosk is near andichirega ndichindako zvotodhura izvi guys. Honai maningikiri mamakeup kit aya ekungoti maybe zita hapo ende vanongotengesai varungu vega vega vanhu vakatsvuka kuti puriviri kudai saka vanhu wana tema vanoshandisa ino zvacho tiona zvedu chakanye kusviba ichi guys. Ona iwe saka shedi yangu ndeipapa guys. Which one is my shade here? Because tatobhaiziswa panapa paitsano dzondizi varungu izvo mbona kutona wakomana foundation inenge ichiita kuita 14 pounds foundation. Hey, but ndizvozvo mani zita rachonaka malebhu aya vananikiki vana Maybelline vana Edgars ndizvozvo guys. Ndizvozvo guys. It's the same. Ndizvo okay. Aya kunzi matest aya. Mirai nditeste guys. Atari kunzi matest aya. Okay, nditeste tuone. Let's test it tuone. Is it too light, auntie? Haisikuita too light. Too light. Haisikuita. You can test it one. Yakasviba wakatoita something that is too dark. I see you can do it. Right. Asikata chidai yakachipa yakatosiyana ne zvinhu zvacho kwaita diko nevanhu ava. Right. Zima 11 pounds, 10 pounds. Okay.
guys. Anonyanya kusviba iyi guys. Hapana testa manje pane iyi. Pane iyi hapana testa. Hapana testa. Kwai kwakutiza zvibudi. Aiwa ndoti tichida hedu mboona sha. Tida mboona kuti zviri kufamba sei. Just to see how it's going. Because ukadangotenga usina kukalkuleta futi hauzonyatsa kuisa kuti zviri kufamba sei. Saka unofanira kumbokalkuleta uchinyatsoona kuti haufa. Haya. Okay. Ichi chiloriwo ichi. Chiloriwo. Kose ichi chiri kudhura darika ichi. Zvakaenzana kazvinhu izvi. Kuenzanisa guys zvakaenzana guys zviri tu izvi. Saka ichi sei chiri kudhura fresh way. Sei chadhura darika ichi. Ndatombodzokera kuti pamwe we are missing the point. Ichiri kuita mari ichi 14 pounds chiri kudhura mani. Chiri kudhura. Okay. Uyu zvakamira sei? Apa zvakamira sei apa? Ya. Zvinenge zvinoita izvi. Kati yakasviba. Guys. Hapana matesta mani ndozvokunetsa panapa. This is too white, ne? My makeup artist muri pikweni yai pano. Just too white, Rich. Is this not too white? Guys. Is this too white, Rich, guys? My makeup artist actually people. But she's too blackish, too dark. She's too darkish. Namanamba chano ndikonfuse kasho zvakanyogwa nechikaindi chekunoku. Uchawoziva sei kuti chinamba chiya haufa. Zvatosiyana kazvinhu izvi guys. Zvinhu zvatosiyana izvi. Timboenda patoni. Eraser. What? We concealer. Hey! Concealer 10 pounds. Alright. Let's check the concealer. Alright. Yeah. Lipstick. Where is the lipstick? Lipstick techida yakati ba guys. Handichika. Yakati Kweri kuita 8 pounds how far? Ngati mbona zvekuchipa izvi. Yeah, 5 pounds. How far? Chana rudzikwe. Pleasure me red. Pink, cream, mate. Mate ink. What is the color of this one? Inonyogwa stage. Indongobairira chiro pandasina kana chiro pandasina chitora inosara kugadzirisa. Unosara kugadzirisa voga guys. Ndindadi. Ichi chichi. Iredere. Iri kunzi weekend ndochi. Weekend ndo red and ndoda weekend yoyi. Ndoda weekend. Yeah. Weekend red. Yes, weekend red. Ndo yandatotora. Hayo. Weekend red. Chichakati bam. Buy oil 10 pounds. Buy oil yakachipa kuno. 10 pounds. Right. Napakaipa. Tinda tenga foundation guys, tisina kutenga chipafu. Andina tira chipafu kai. Ndosora nei. Pasina chipafu mire ndimbodzokera kuya. Andina chipafu.
Ndiko mapafu acho. Utawashuri. Zvipafu zviripo. Pasina zvipafu naye Grace. Saka unopafa nei? Unopafa nei? Kuzasa chipafu kwaitopafa nei? Não, ele falou pra mim, eu já fui E o muito cara aí ligada, tá- eu sou outra vez, foi você? Foi você, foi mandado? Você tem certeza? Asi bhatiri rapera guys. Bhatiri rinenge rakupera because kala yasviba yeuyu. Kala yasviba yefoni. Bhatiri rinenge rakupera. Bhatiri rinenge rakupera guys. Bhatiri rinenge rakupera. Kala yasviba yefoni.